Ndobva asvika mukomana anonzi Tavani iyeye, ndobva asvika akatodii, akatofukisa vaya chi musoro vakadzi, ndobva avakurura chibhurugwa, akurura bhurugwa, ndobva atodii, ndobva atanga atosvira hwani isi akatarira, ndobva ndatoti uyo ah, ndobva ndatosvirawo futi ipapo pasaidi ipapo, ndobva tabva, ndobva kahanze ah, boys rangu uyu Prince nani naAdmire, ndobva vatodiwa, ndobva vatosvirawo ipapo, ndobva tabuda neumwe wacho asipo, tabuda ndobva taenda kune chimwe chikomboni, ndobva asvika achinodii, aida kuzama kuda vhura to pane pamwe, ndobva vamwe mai vatanga kudana, ndobva tatodii, ndobva tapinda mumba imomo, ndobva asvika achitodii, achitofukisa chi baba vamwe vanga varipo musoro, ndobva vafuka musoro, havana kuramba, ndobva achi atodii, atanga atosvira. Mamune mabhemba aka, mamune mabhemba. Ah, mabhemba papa asina, papa nemabhotoro, mabhotoro ndo anga akabatiwa. Wakati chii first time iwe? Wakati bhemba rinani? Bhemba rina Mboma. Rina Mboma. Ndiye munhu ane bhemba. Blazi wako ndiani? Ah, blazi wangu hapana blazi wangu, asi blazi wangu ndi Terence, anga asipo. Rari kupi bhemba? Bhemba rari kupi papo nenguva iyo muchiita izvozvo? Ah, papa asina bhemba. Mboma acho isina bhemba. Mboma anga asina bhemba. Banga. Angabatisa hamekuti angabatisa nobaba. Banga. Banga anga asina. Bhemba. Bhemba ranga riripi shamwari? Bhemba rabatisiwa chi bhuti vauyu anonzi Terence. Bhemba rabatisiwa bhuti Abatiswa vauyu. kupi kwacho? Abatiswa kupi? Abatisiwa tichiri kwaMutamba. Tichiri kwaMutamba. Tichiri kwaMutamba. Amana nari kunorepa. Handiti ipapo pfungwa dzekunorepa dzasati dzauya, boys achiri kudi kumwa doro tichiri ipapo, ndobva tabva, ndobva todipa, ndobva taenda pachikomboni chiya chandanchireva chiya, ndobva asvika chinodiwa paakasvira chi mukadzi uya, handiti mukadzi uya paamai achibuda panze, handiti amai achibuda panze, ndobva adodi, ndobva amai paya, ndobva anosvika achiriridza mhere pai pane vamwe baba vanga, ndobva vadi, ndobva vabuda, isu patatoona kuti ah, mukadzi uya baba vatove kutobuda chi mumba, ndobva tatotorana neuyeyu mukomana uyu, ndobva tatodi, ndobva tabuda chimaya chiuya kunokumba, ndobva tatouya kunokumba, ava ndobva vahotevera hameno vasara vachitei vavananana.